Ziri kumuremera, ziri kumurwadza, zveupenyu zviri kumuremera, zveupenyu zviri kumurwadza. Kubaramo. Amen. Muri vangani kuti wewe makawanda uyoyopa. Seri baba. Ndatitine shuku nemi. Amen. Nakutumwa ina baba. Amen. Tine shuku nemi. Amen. Ayona kupinda makumbo baba shuku. Unopinire makumbo kwa mshobo mo. Anopinda makumbo na baba amdali. Baba ndo njurubana. Anopinire makumbo kuba apinda kudai. Kupinda kudai. Zvinoshamisa kuona. Kugara zvakadaro so. Baba akati izvo zvipaura hauna hanya. Hauna chido, hauna shuku nemukadzi. Ichakwanisha! Rugaro kamore. Amen. Hana hana shungu nechinu yonzi mukadzi. Amen. Ndatopedza. Dadi? Ndatopedza. Rugaro kamore. Amen. Rugaro kamore. Amen. Atorerwa mukadzi neshamwari. Naona vagara kusasami. Watorerwa mukadzi nechi? Ndikaona uya. Ndiri paneshe. Ndaona uya munyika muno. Ndikaona mukadzi adzokera nerwesheri. Ndikaona aenda kusasa. Uya. Wangushe. Uya pamwe. Bamba nsukumira. Amen. Rudi. Mushakwei kune mahora. Nevaroi. Asivakisa pajana iwewe. Zvinogara pajana. Kokoko ndekuti baba. Embudziya. Nditora. Kokoko. Masoro. Yana kukukuru. Rugara kamoya. Amen. Ndatipa kutumwa ndicharatidza kutumwa. Amen. Ndakatumwa munyika ino. Amen. Tungude vanhu vatema. Amen. Tungundani? Yesu vanhu vatema. Kana asina kuwedzera pane shuko yangu. Yana asina kuwedzera. Chinombiri ndekudu. Chinombiri ndiani kona iwe. Iwe ndikutsvaga chinombiri mani. Arabama chinombiri. Nilipaneshe! Nilipaneshe! Ukuda sikira mbili. Ukuda mshadi wa mako! Mbili yeye. Rubara kamore. Amen. Nilaipa. Rubara kamore. Amen. Ugenda kereke baba. Sabubu za Jehova. Yenda ku SDA. Sayoja. Unuka kutere. Wangu. Tanta, uta. Gabriel. Aku nak kau sini ni, tahu sini ni okey. Tahu sini ni, jangan tahu sini ni sih. Ya? Ayo, sini ni dah. Ripo kone apa punguna rabakun. Maika cerewek kwena ripo niri akatara punguna. Makata pangoye rekatere pungumena. Maike temenguna ya rakata manguma
Ye kete mingwera bakwaya ketere bengwe nina manguma. Riada katara bakwaya ribo kwenda. Nine kete pengwe nara bakuna ya. Yeah. Mtoro wa winao neba penyu wa winao neba penyu barugisa na yako bapenyu barugisa basi barugisa chera na mutako wanguishe kunyara kushiriki sinenda ne hapa kone hapa kunti akashata raba kun. Haleluya. Amen. Anapakiwa sasa. Sana rama na tochi. Tamasia mbameyu. Tamugai wanasia kuja. Kasia ingachi gai chikuzaka. Chi tamasia o. Porridge neti. Porridge neti. Neti. Elio inamo. Sibo baso. Moyo abapi otumeji dine namo asi auna chingwere dinacho dinacho au zore cha unoda dinozo rubara ngamore amen rubara ngamore amen auraro pakana kai dinorara ishi au fugete kana kai dinofuga ishi asi kuti munhu abva kuzaka asi amumba muine porridge neti apa ndo zviri kufidha mwana chirema mwana chirema kana ndichibvunza asukure vati handisi kuona ndoda kuti mutaure mega amen ndoda kuti mudii mutaure mega zvazvikuti ona mudharaunda atapudzika bara haafanire kumira nguva refu ndava pane zvaakutopfeka zvaanogara akapfeka kudzivirira nyaya dzake nekuti dzechikofamba Mapamba? Yeah? Yeah. Asi mapamba. Ora, isso já tá joia. Tá joia, mama. Baba Blare. Baba Piri Kuru. Ya, come on. Ada mo timdara arasire sagaye mchimbuzi danyu rasira. Mompa bra antakupai pana. Otora dotare wai mompa anu.
auya agare pano. Kana wazvaramba uchidaro baba anenge aposa kundituma. Baba anenge ati variko vamwe vane matambudziko iyayo vanongofungudza kuti pamwe tinozvirota. Vamwe vanongorota votomuka vakadaro. Variko gavasimba. Kana murume kana mukadzi kana kuti kana waita izvozvo zvandiri kutaura uya para. Hallelujah. Amen. Rufaro kamore. Amen. Hallelujah. Amen. Kata mabresu. Ara stara kata. Kiposho zero kuima man. Ukara na mane zozo. Kasika baba. Zarri pasire streba. Arufara kamo. Shua ere kuti ungere kana waona wane mbeu. Hauna wawarana naye. Hauna wachiva. Hauna zvongera zvaita sei? Wotoshamisika kuti ko zvaita sei ko tatadzirani. Unoona nyaya dzandikutumwa naMwari dzakaoma. Asi ndinoedza kutseketudza kuti ishari kutudza ndo nhamo yatoinga mwana. Amen. Ndoda kuti baranga chii? Lavinga mwana baby. Ruvaro kamore. Amen. Saka inini ndobva ndatsikirira nyaya iyo ndoti muzondiona kusaidi handikwanise kana ari mai handikwanise kutaura zvandikutaura. Kusaidi kwacho ndotaura naye sei. Asi pano tongotaurirana pepe pachipostori. Amen. Pepe pachi? Pachipostori. Munhu akutoraramisa. Munhu akutodii? Zvino ava sekuru ava vatendewo vakuraramisai. Vakufamba vakapfeka machubhu echirungu. Tenda mungovamwisa. Maona muchiona kuti chokwadi chandiri kutaura. Mouya muchititsanangura. Vasunza musoro wewe. Matawe. Nani ndatozoona kupfekawo machiro. Nenyayo iyi. Nenyayo iyi. Ndotowadza kuti vakutondishanda pano. Ndotowadza kuti vakutondishanda pano. Kumberi kumashure zvose. Ndakatopakira machiro. Mune machira. Hongu ishe. Ndotorwadzwa kunge ndiri kuchekwa. Mai wewe ndakatuma. Ibi wewe. Ndikuita basa iri shoma. Ndinokumbira timbo uyasofakaza chaiyo. Timbo imiweka. Yasoterera nzvimbo yenyaya mai. Ungoitora uite nyaya yako izvo pauri. Ungotora uite yani? Ungoichinja izvozvo upfungwa dzani? Ruvaro kamore. Ruvaro kamore. Ruvaro kamore. Imi mani munondityisa ini mani. Zvandotumwa nababa zvakaoma.
Ruvaragamo. Amen. Ruvaragamore. Amen. Ndio leo timuite uchafu. Ana mai wasadere wapumpia yangu ya mvula. Bana ni mwisa maya. Ayo ni. Muda ukienda chini, muda unazutuma zaidi chini. Abege. Unazutuma hii ndio Arabi nation da flota. Jam rate spirit. Kupa natuma na Jehova. Haleluya. Amen. Makora natuma na Jehova. Jehova ndiko kutanga kunitumanya yakadai. Inai ndoke kudi kutanga kurapanya yakadi. Rufaro mamore. Mama maona chiu kupamani. Tauri sega ni nini? Amu tauri nini? Mani mutauri ni kayese. Sumu kaiba. Nai. Pande hapa bari kuchamba hapa ndipo ningwa shtusha. Nakuona kipande to unakuona nini? Amen. Haleluya. Amen. Uyaitibatsana wana baba. Kuti vabvise machira anenge ari uku pane chinhu chinenge chichitenderera ipapo machira aya achidzika uku. Saka machira aya akadzika uku muri kuti chiko imi. Saka ndotomhanya pachikona ndonodzosera pakare. Motonzwa kuti machira abva? Ndinotonzwa kuti ari kutodzika uku. Icho chinondicheka uku chinenge chichitotokonyora machira achidai, so machira acho achitobviswa kudai. Ndotonzwa kuti machira aungana. Yakuna mudhara rusvika. Ndobva ndatomhanya pachikona kutsindira, nyangwe ndichibika ndotosiya kubika. Mabva kumama. Ndabva kudombosha. Ndabva kudombosha. Munani bana? Ndine mwana wangu. Ari kubuya pana mwana? Ndionawo. Ndati kubva ndatumwa nemwe mcheni. Mundibata zvakanaka. Kubva ndadi? Ndoke kudi? Utanga. Haleluya. Amen. Kana chitotaura nemi papa ndakodobvorwa zvezvikudzika. Haleluya. Amen. Mama kwingu ndiwe. Kuti iwe zvinhu zvakutaura. Kutaura izvo. Izwa zvakutaura. Kodobvorwa kudai. Chokutanga. Bayiwa pasi petsoka. Chimirai mama. Takutora pana izvo. Pana zvandafarira pane mudhara achisvika. Pana zvamukuonera? Amen. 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 Maona chi? Rine black. Rakufunuka rakubva kwakusara ganda ravo. Saka asati ravapo rega timborimirira ndari kurumbidzira. Aiwe ndakatumwa. Baba. Arabia. Tukurape pamwe chete. Tukurape chete. Pamwe chete. Ruvaragamo. Zvinhu zvamava zvakangwarisa.
Zvinosudhuruka. Zodi? Zvasudhuruka. Vachiva panapa zvinenge vachitange zviri nani. Zvozovatanga. Amen. Baba tikuyamuse. Ndozvaita kwese kwandaishandirwa. Tsaramuka ndadzokera kumba. Zvobva zvatanga. Musi wandakabva kuno musi weSandi. Ndakasvika zvakanyarara, zvikatambura kuti zvipinde nokuti zvaipinda nepasi pematsoka apa. Zvikatambura kuti zvipinde, zvikatambura zvichipinda ndinotozvinzwa kuti zvapinda. Ndanzi naishe. Zvakadi? Zvakangwara. Zvakadi? Zvinotsaramuka papa. Vadzokera zvodi? Unofara kamoyo? Unofara kamoyo? Sokai mama. Unoita wasei? Aiwa taura ikati izvozvo ndokuti chii? Ndinoitawo izvozvo ishe, ndinonzwa mhepo inopinda ichindishandisa. Ndinonzwa mhepo inopinda ichindishandisa. Tsoka inotoenda. Nekutsoka ndoyachiti gwi. Kurara handirari. Kurara handirare. Kurarisa machira sai. Ndorarangisa machira. Kufamba kutosvika pano pamusoro. Ndinonzwa kufamba kutosvika pano pamusoro apo. Ndinorara usiku hwese ndakasvinura. Ndinorara usiku hwese ndakasvinura. Ndabva kuWaterfalls ndoga. Apa. Pazvindoga apa. Mutadzi kupupura apa apa. Pana apa mapazi marairwa. Haleluya. Yes, South Africa yaita basa. Yaraira vanhu vakawanda. Yaraira nyi? Ndinoti amai vashinge vapedze mvura yemvura. Motore mvura kasvikai varume. Chimboita basa. Imba. Ndiyo ndo problem yandinayo, ndinonzwa kumanwa guvhu. Ndovanoita kunge ndiri kufambiwa nehonye. Zvinoitika even pakati pausiku. Amai vati vasiya mwana Chirema kuzaka. Ndauya kuno kumberi. Haleluya. Amen. Taita kuti musiye atambe takamira. Taita kuti musiye mwana Chirema aine porridge netii. Kutambudzika kawo. Amen. Haleluya. Amen. Wapiwa Chirema kutambudzika kuombe. Ndizvo? Amen. Wakufanira ngowana chekumudi chekumupa. Namwe chero mvereruka wali ndizvo. Amen. Mvedi? Haleluya. Amen. Nemo mamata msida kusaranga nati ukuzaka kana. Toza ndinobva kuzaka ishe wangu. Unobva kuzaka? Asi kuti ndinogara kuWaterfalls. Mogara zvekukumbirira. Wangu ishe. Zvekudi?
kumbirira uto pamawana mkana ogara modi mugara Yesu Ishadi kodi kutsanangurana upenyu kwandorarama kuti masiya munhu chete mumba mune munhu chete wangu ishe ukanonga chamanonga ungava ukwa manonga kumarara chorisadza munofara wangu ishe itichamirira menjoro Mai vako hanzvadzi yako munina wani mukoma wani mwana wani wako ndivamwechete opo wapiwa mwana chirema wapiwa mwana chirema chinoda kudya bisoji machirani uri kuti kwelewe tisanyadi guys torekana maya ugara wakapfeka machirani ekudani Amen. iyeyoyo nezera rake ai mimani vari kuita sei mani mabva kuba mani Stony Ridge ndokunonzirwadzisa kana vadai vanzirwadzisa
Kana wapi? Baadaye ni makosa. Haleluya. Amen. Haya magore manani? 10 years. 10 years. Obuda mbeu. Saka na baba wake ana shuga wewe afana kurasa mbeu. Imama bwana. Ni zero kilo. Dino. Sio zotara shuga hizo. Kweti. Kweti. Zoro shuga hizo. Kweti. Iti baba tipeo minduro kapumba. Nesimba timbo mbira mwana tese. Kashata apone tese timbo mwimbira so. Amen. Baba tipeo minduro. Baba tipeo minduro. Baba tipeo minduro. Baba tipeo Arwaz sering mana kadang? Arwaz sering. Arwaz sering kadang you kau era aku ceri mana kuda mesti. Nanti burung karai kana apa itu pun. Usia berapa? Saya pun banyak tak cuy tu. Hampir. Istilah tu mana bapa? Amin. Kuna dimbura ka didi maka wanda dodo timunduone asinama zenzi dodo tidise kuna baba pangwa amen hajiko toro ni awari mutende tiboyisa nya baba amen to ile ndi kumtsara mtsara adifuye ka kosha kupfura pana apa amen ungona pateka mira apa amen anokosha kupfura mtsara amen baba tipeme ndo
Kutaura nina wakaita hivi. Ndio wakaita. Ndio Mungu anapata. Rubara ngomona. Tunatafuta kwanza amani kubuda. Karena snap save wah, itu direct awan, karena bunyinya direct.
Rama kai. Ara zai ya zara. Ana ni kai. Kika wasu ba. Sai na wani funza. Na ura. Ya na ne fa na ban kare. Ana tuni ba. La jati mbe ndi buri semo yari kamo. Amen. Diri soja bakatuma na baba. Amen. I'm true soldier. Amen. I'm true military. Amen. Hallelujah. Amen. Saka ndio kipangano. Yai naye ni mwa. Yai ni tauri nene. Bata. Sisi tukiga bari robara ngusha. Yeah? Apa baramuno? Sabe que Bore. Saka itonje yake sasa kubuda ropa. Não bisa tonje. Vou bisa tonje. Bisa tonje kadai ba. Ana mai munotu. Dai ndio ndio bisa tonje mu. Bisa tonje dia ndio mu bisa. Ena kubura ko paresheni. Ena kubura ko paresheni. Sika tonje ndio mtu. Kayo goma. Emos. Oyana dipano. Isamkazi wako zikubuda. Oyana dipano. Kubura. Bisa. Ah, pegou. Imam lagi dah bisa. Sur baru ni. Ya? Ai wadi fumura wadi. Ya? Wadi fumura. Ya? Daga shira fura. Daga ropa ikana, fura ikana zubai. Eja se. Buai kaita. Kana rizwa yetu mubuda hii. Rona bali mubuda je. Ai waka. Afini so na gashi. Ya? Ma babu. Aikot. Mupukute. Kwa soka tu kusielewi. Ai waka. Tachakaniwe. Ya? Chibuda chimusia. Unakupiko. Ya? Ya? Unakupiko. Hallelujah. Amen. Damu tanaona barabara lazima. Jingi ndizo kutanga. Jingi ndizo kudi? Kutanga. Urubara ngamo. Amen. Damu tanaona pano. Yaiti dasanga nematambudziko ayo wanaona lazima tambudziko. Magavinga wematambudziko. Magavinga wematambudziko Mwari Baba. Magavinga wematambudziko Mwari Baba. Ngati declare kukazo kuti hakuna kushaitika. Haleluya. Unaona machibuda dziwa nguwa yese. Unaona machibuda ropa nguwa yese. Unaona machibuda mvura. Ngaupele. Ndiko kutuma kuya pano. Ya? Kutuma nyeniko. Chitona chibuda. Chibuda kadzora cho. Ndati chibuda. Kada bonde. Adino taiche. Audi je? Adino taiche bonde. Adini.
Ndivyo sasa ziko. Ya? Ndio shaka. Ana loye. Ana mseka ingwe na hapo. Kwa bacha butiko. Ana loye. Kusina kababa. Akusina zvapera pano. Kana marwadzo ese asida kuaona zvekare. Indiri mwana wangu isakutonje mumino. Haleluya. Amen. Saka ndoda hawa wani yekuti ndozokone hangu wanoniti munhu wani. Asi ndambo kushandira ipa mweti. Ndambo taurane na modei ndise kuna baba. Atiri pana bwino. Kamuchira vanoporeswa kuna baba. Kamuchira kutenda. Kutenda ndiko kupona. Mwana. Yeah. Wauya sei? Yeah. Bajaro korwa. Moses. Vamos! Yeah! Vamos! Muza baba. Bata. Abre! Yeah? Sumuka mana? Yeah? Yunus! Kutayambuke. Kama nyama yangu wewe. Nyama ipi? Ya hadi bashi. Saka sapera pano nasi. Sapera pano nasi. Sapera pano. Sapera pano. Watotata. Njajika iwewe. Bakona manga. Watamcheka wangu. Uya. Kuwasana kwa mtandi. Ndina wangeriwe. Ndio tonza zifamba yo. Ni machai. Tonza zifamba yo. Wala jesi. Hata
Atapona. Wanangata marambe. Wanangata marambe. Madam
Ine makore matatu sichiitika. Chiitika zvii? Ndiri kushandiswa. Semunhu ndine munhurume. Saka pakubva pada kueresai zviri kutoitika here kana? Kubva apa ndaereswa naishe zvanyarara. Zvingada zvaitika kangani? Zvingada zvaitika kangani panguva? Dai zvatoitika zvisiri kutombopera. Mama asi yange yagara mudumbu ndarusa manje manje. Kana makurusa muuya pano. Ani ndati mucharusa adakuda. Amen. Anoda rini? Madalo. Ananoi. Amen. Ya? Darutsa ishe. Ya? Darutsa. Ndakurerukirwa. Muri makore matatu. Wangu ishe. Amutaura kuti zvamira panguva ine zvichiitika. Wangu ishe. Awa yomboimboke ndoko. Kufarira mbiri yematatu. Vanzi? Faro kwa Mungu. Amen. Faro kwa Mungu. Amen. Ndati ndinotenda Mwari wandisvitsa pano. Ndinotenda Mwari wandisvitsa pano. Makore nemakore. Ine makore nemakore. Kerare rechina. Ino rakarave rechina. Ndisingarari ndisingafambe. Ndisingarare ndisingafambe zvakanaka. Asi nhasi Mwari wangu wandisunungura. Asi nhasi Mwari wangu wandisunungura. Ndafonerwa nevana vangu vari kuCape Town. Ndafonerwa nevana vangu vari kuCape Town. Kune mumwe mwana ari kurwara ikoko. Kune mumwe mwana ari kurwara ikoko. Wandirairira kuti mukafamba muchibvunza hamurasike. Wandirairira kuti mukafamba muchibvunza hamurasike. Ndabvunza ndiri kubva kuWaterfalls. Ndabvunza ndiri kubva kuWaterfalls. Ndasvika muarea ino kubva ndadirectwa zvikati. Ndasvika muarea munobva ndadirectwa rambai muchidzika. Herodiyo. yako hiyo ine chituko chirari tuko kemendi chena nechima ndiuye kuzo wavo wapfeka trouser yakumba ndione mudenga Ndoda kutenda Ishe. Nezvandaitirwa nhasi. Nezvandaitirwa nhasi. Ndandisina rugare ndichishandiswa. Ndisina nguva yokuti iyi nguva zvakanyarara. Ndandisina nguva yokuti iyi nguva zvakanyarara. Mamushandiswa. Hallelujah. Amen. Yaenda ora pana vanhu vasikoshamisa. Amen. Amen.
Una
Baba Abrahama alisakana kukuchula ikamata. Afu baba. Abrahama. Tare